I don't want to do it. And give it over. Where I'm going to my so what? Walk in a direct walk one. Walk in a direct now to walk what? What was out with us? Out to Namasan, Mangai. 4 or 1 and 9. And yes, with the one of the guru. None. And my chief. Most of the moves is saying, move woman. Move my baby. When I have so informers, there's no job. Ah, that's all. That's how I want to. Informers. Move woman. Baba, did you die right into it? All right. I don't know that was not a Gariga, is she? It's not a Gariga moving in Buzamus. No, sir. Mumbele batatu walekona kunembuzi. Isikuno kutoda mumbele mbuzi chimini. Tudatubatira kumana mombe baji. Asi sata vaisire mombe dzawo ina. Vaisire mombe dzawo ina. Mombe bazinorega rega. Echina munosiyana. Munoti mimi 250 divided by 4 by 4 by 3 mowedzera. Vaisire mungabvise mazino kudai muri matsotsi ndima mauya kuti. Pana village ogara zvakanaka. Ndofunza kuti vanohurudwa nako. Kwemi mawiri nenhamo. Mwana wacho ari kupi? Guru. Vaisire vaine mombe dzatatu dziri 4 by mse zva 5. Zvava kutibhatira komana apisa mazino 4. Zva 5. 250 times $4,000. Manzo ya tete. Mune mombe ngani kumba kwenye? Mune mbuzi ngani? Saka imani? Mune mombe ngani? Amuna? Saka imuni? Mune zida kuswapa hii? Kana kutumuna ni imani? Amai? Mune mombe ngani kwenye? Zida kuswapa hii? Ele não sai na mesa. As na basa isso. É no lugar aí o lugar agora mambasa também zumbi mali beura o bem que assim. O lugar poemba ya kwa lugar nem polícia hoje akuta toke. Isi jo system no tokana na yenu kana chenda kujerera kana chaseki. Kubhadharisa zvomunyika medu kuti zvinde. Saka zvoizvo kufunga ndosaka wauya uchionogona kutaura. Zvinenge ndogona kutaura kwacho kubhadhara mumbeyo ukaisa irega ndokuzvambaura nokuti wagara ipapo. Ena unosaina mudhara. Tora madetails emana. Simuka vanosaina basa munyaya. Ndinosaina muri vatatu. Taura nyamuto. Ndiyo inowanika ipapo. Yakawanda $1,000 yakawandisa sterling. Mwarume wewe. Ipela amwe.